Right, kuSouth Africa hakusi kudyiwa rinopisa iko zvinezvi. Muri kuziva zvinhu zvakaitika pama-elections ava vakabva kuita mumazuva adarika aya. So panapa chiri kuitika ndekuti ANC inokwanisa kuzokunda yakarohwa pamajority. Saka pamapercentage avo haana kuzodarika paanofanirwa kunge akadarika. So panapa vakazonzi vaite government yekubatana iye. But nyaya iri panapa ndeyekuti vari kuda kuita matalks nemapolitical parties ese. But nyaya iri kunetsa pane iya political party nyowani yekwaZuma inoitwa MK party iri kunzi ndo iri kuoma musoro. So SG wavo Fikile Mbalule ndiye abudikira achitaura kuti it's very difficult to engage with the MK party. We have tried to reach out but they have drawn blanks. It depends on the outcome of this meeting whether we will still meet with them. We have said we are open to talking to everybody including the MK party. When we talk to the MK party, they say they are waiting for Ubaba Jacob Zuma, but he can't be found. We have tried to reach out. If you journalists can help in locating Jacob Zuma, that would be helpful. So ndo nyaya iri panapa iri kuitika kuSouth Africa iko zvinezvi vari kunetsikana kuti vosvika kunotaura sei naJacob Zuma, because vari kuti zvinhu zvakatomira iko zvinezvi vanofanira kuti vangotaurirana potogadzikwa president potoiswa kana vaita zvemaprime minister nechinchi vosheya namaministries vakutorana nyika vakadaro. But iko zvinezvi vari kunzi tikanotaura navanhu veMK party vari kutaura kuti ubaba Jacob Zuma anova mukuru wavo haasi kubatika, ndiwe takamirira kuti tizonzwa kuti achataura kuti kudii kana kuti achauya neoutcome yakaita sei. Ndo situation iri kuSouth Africa iko zvinezvi.